Regardez tout se passe. Chingamidzi haidhamuno chingamidzane Wacho tikogara pasi timagaidzao Buya, awani hiti hao katika hii. Buya sa kama tini magari ya sika nuna katika hao. Tuna daranya tukunda pasi, buya. Dakoza, daranya tukunda dara pasi ya buya. Katika magari ni pasi ini. Ya. Amsuri Changami. Makasika. Around chaka. Yangu ya kusema wako madiki. Namani. Mbuya wangu wakarogwa kwa Chizungu wauya nemwana wavo Veronica Nyamuka. Veronica chibva aroorwa amatongera uchibva vaita vana vake 4 aita vana vake 4 uchibva vagara mushama Chizungu. Veronica arambwa vakazosvika pakurambwa kwamatongera muri kwamatongera kwaChizungu muri chiyata mune nyaya dzenyu tukumbira kuti mumbogara kusaidhi ndosaka mauya pamambo inosorovheka pano inopera timboiteinogara uko timboitaipo matongera iyi yapera iyiyaozora nyaya itokuedzasunungukai zvenyu kugara padhuze tisaende kure garai apo muchachedzwa namama bozi mukaiti pfe mune vanhu apa kapepe zvatozvaka akarohwa kwamatongera azora chasharizii saka arohwa ikoko nanisbe matongera
arwanise matongera vakasvika kupesana nemini mukadzi anambuya vananezando yerudahamanyizambia asvika pakupesana verunika wakaya kumusha kudzokera kumba kuchengetwa namai wake amani mireya Awena. auya nani mukadzi ndatona rupinda auya ega muri beda hazi mwaweku yayenyi yekwani yekwani kwamaunzi pakanaka garai zvenyu chakusheedza ini vana maunzi vatorarimo ini garai takudai chakusheedza right veruka kubva matongera akuyagara kumusha vana vake vakatera mai vakachengetwa nembuya asi mbuya vakasvika pakutaudza baba vangu kuti Barnabasi wana nzodzi yako yamumusha umu mbuya vangu vainga navana vatatu vakomana Akamushayile wana wake. mbuya vakayakororwa nasekuchidzoka aine mwana wavo Veroni Vero ichibharorwa naNisbet matongera ichibva azosvika pakurambana nekurwara Veronika wana waVeronika vaya vakazotera mai vavo Baba vanga yakuti. vari kumuperi vari furo waperi vaya kogara vagara vana vaya vakachengetwa nambuya mbuya wabva kuti aiwa Barnabasi pasitendi yako rozvi yako mairi apa gurirawo hanzvadzi yako nokuti vana vacho vaita sei vateera vavakagura saizvozvo tikakura zvakadaro tikagokura Vana zvakadii vakatera vanga. 4 vakomana vaviri nevasikana vaviri vachibva kumusoko kwabavo vokumushoka ana matongera vachigodora ndiro vachigodora vateera Kwanza ndoda muzisi. Imu ndimo makanzi mugure munda wenyu ndikana. baba angu inini ndiwo akasvika pakugura hanzvadzi yavo saka vasvike pakugura munda yanawo vakumbirwa ndimai vachigura hanzvadzi yako munda hanzvadzi yendo pakasvika kogara nevana vati vana vakasvika pakuteera mai vavo Tera mai yao. Vakuwa mai yao. vakapuwa mai vavo paya obva watogara neshimba nemhuri yavo right wasvika pakudarikwa papo mbuya wakasvike pakufa sekuru hanzvadzi yambuya yakasvikiri pakudini futi pakufa ngekuti chidzumbu namakotaringo vakarorerana vakagarisana zvakarekano neapana right sekuru wakasvika matongero wakasvika pakotaura kuti panhango yaipabwamswe nhango matongero wakasvika pakutaura kuti ndoda burirapo havana kuenda wakazasiya zvakadaro baba vakomana vakasvika pakutaura kuti ndoda burirapo wakasvika zvimatongera ipo baba vakomana vazoshaya wakasvika ndode burirapo havana kuenda asi baba mine amba angasara baba kati no vana ava vanga vatovaka hatichavadzii asi zvatinoda ngezvekuti musikana uyu asara ari mukuru haana kurohwa ndinogona kusara ari panapa achigara pano musikana kati ndogara kutauti vakangusiya zvakadaro asi ndakashamisa kuona vana ava vakomana ava vakasvika pakufa vana baba vavo vakasaramusana navo right gore rapera iri baba vangu wati vana vako matongera vacho vese vakafa baba vakomana vakingston baba vacho ndo vakafa vakasvika futi pakufa vachingori baba vakagurwa nani nababa vangu right last year baba vangu vakusvika pakufa August ndopakatanga kusainirana panyaya nekuti kuti vari kuextenda futi imweni nzvimbo ndeye tikati aiwa zvaisei nzvimbo nzvimbo takasvika kunetsana vakaenda kunotora sekuru makotaringa vakasvika vakaenda 6 vakasvika kuvhiringana neminini vakangosvika kuti apa ndokwabva papa vavhiringana inga ndakarakomba ndakasvika pakufonera ndichisvika vazisinzikuni vati mwana simba zvazimdaoba kwaengagunika ndokamgamutri musoro zvazvapazibodi takasvika kukakavaridzana futi hatinosvike pakudini pakudizana then this year ndakasvika kunyoretsaba muna akasvika pakufunga nasabu izinyaya yemiti hatina kusvika pakumirana futi nyaya yemidani iyoyo yasabu kuchendera futi ndopanenge ndikuona ana mbuya asara pavana sara pavana kubva kuna baba to sisters sara isusu vana mbuya wavo ndombuya ndoyananhasa
Mbuya chichi kuitika ndonyari kuti nyika ndiyanda asisirizo ini ndindasara ndizi ndinofana kuzenya nyika sara kwa vanhu sikataziva kuna tusikizana Mbutoringa matichi. makota renga ndo kwakabva mbuya kwakabarwa Mbuya wakafa. mbuya baba wangu mai Mai wababa wako bako. Makurese mzee wangu buri. mundo waimwe nemina wangu Mako. nino nguri Sasa sisi hivi kwa hiyo kwa kupatia kwa kupatia kwa. Sasa nguri pale kwa sababu muda kwa ushia baba. Sibo. handichazivi kuti dambudziko rapa kusvika pamuda Makurese kwa kila mtu pale. ndiani mako wakazotadza kuri magureni ngenyaya yezivo izvo remunhu Okay. Passa a vida. Sabe. Pamusoro ichangamiri. Pamusoro ichangamiri. Ndopika ndotora chokwadi pamberi pedare ramambo zimunya. Nopika chokwadi pakati pedare ramambo zimunya. Pedare ramambo zimunya. Ndopika chokwadi pamberi pedare ramambo zimunya. Matika hizi mlisa. Chokwadi Komuru kuvunduke, komuru kuche. Mlisa mama. Ndopika kuti ndotora chokwadi pamberi pedare ramambo zimunya. Nopika chokwadi pamberi pedare ramambo zimunya. Zisi zvachitara zvichava zvechokwadi pamberi paMwari. Rese zvichata panapa ichokwadi pamberi pedare ramambo zimunya. Pamberi paMwari. Nguwa. Sabu kuwasekesa wani. Mutaure zvinozwika. Like no botika. Asalanguro, asalanguro. Asalanguro sabu. Dili sudah lipat mandi papa. Teach bitika. Karena dia tambah berjumlah kodesa, ayo di mana mulai papa. Tidak karena. Jadi apa bawa itu pembantu itu apa yang namanya is apa aslinya papa apa yang aku namanya cikarya. Ni budi ini bawa cikarya. Makanya papa kau ciri apa bawa. Cara kita pun juga sering kita bawa cikarya apa. Kita utang untuk terkenal nahu jual rupa masuk. Pamusoro ichangamiri. Mandre gero alunokakama. Orang jadi. Mandre gero. Ayo kaka kuna musasa. Wasunga kaka na imuzora chwadi. Ayo sibati. Kana ini ndo kaka. Disney ichangamiri. Ndi mumweni. None nzvimbo kuti yakamira sei. Vanhu ava vane mhaka wari wauya. Peshuwa nyaya yakwaikwe ndiri. Ndichibva ndaibata-bata kuenzanisa. Achiti matari kakuenzanise wanhu. Matari ndikona changamiri. Nyaya ndakaenzanisa. Ndidini. Nyaya ndaibata-bata nyaya yona iyo. Chokwadi chiripo ngechekuti indakakurawo nofunga ndati 12 years ndichiite basa rosabhuku mandigasa changamiri ndikoti ndichide basa iri kumashure uko ndokuti ndakambona pakamborimwa ka changamiri handi kunyepera ina munda uyu wakamira wakadai munda uyu ana matonge ari kumusoro uchidzunguru kuzasi munda uri kuwambanirwa mari uchituya ari pakati haasi kumaenjina ari pakati maroji iwonawo ari tuga ndakakura asikari maroji anga asikari muna zvachoseba nokuti michero yari kubvisa ka iri kubvisa chidzungu namatongera asi kubvisa pari zvichiwonawa ari kubvise pari kugumira uri pakugumira nokuti pendakabane nyaya inayo ndichiaenzanisa ka arume wawo wari waivirawo ndakazihenge nyaya ichena kuti arume ka nyaya inonge kuti munda uyu waumako mangu izvozvizvi pane munhu uchikumirira ari South Africa uchikumirira asi munda uri mumako mangu izvozvizvi apano parima asi michero ari kubvisa ari kubvise yokumba kwawo nokumba kwawo apazvire muchero pako ndakabahenga sofa munda wangu muzvimwe
Makulisa maskari. Ana mna pakamburiwa since Sama sai zuwa sama pari masi. ati Kana makulisa maskari ni. Awak sama pari masi. apa na doringa apa. Ngoni mukasika wazenda kama. Ayo masora igenda ni mamiti. Apa ndo rimachiro. Asi awak kwese wani munda wao. Ali mundo ali mkano wao. Awani munda wao. Maana matongera la. Ali wao baru gumira. Awani munda wao. Baru gumira wao. Mari chore pakati yao. Pachisuwa se island ndo bali pambanana. Ndo bana aiwa. Evi baba angu kusika nyadi ni yangu. Okay. So far au zikuma kwa mangu. Aya kwa hapana pari. Hapana pakarima. Hapana. Sabu kwa imili zvamunenge muchaura sinto zvadii chitobata chitobata toenda kwachendinofira isiri pana Nice. saka inimi tinoti mutaure zvinhu zvakati munozi kana uyu aine pake paanorima uyu ane pake paanorima uyu ari kuti uyo ndiye aiparima ipapo imi maomatiifuwa chitsuwa haparimi saka kana pasina akaparima saka dambudziko riri kubva papa nekuti mune munhu ane muda wake wari kuzvirimira uyu waakasiya kuwana mbuya mbuya ake uyu ndewokumusha kwavo kwababa ake saka inimi sabhuku kuti makaenzanisa nyaya chamakaenzanisa ipapo chii because kana dai matoti uyu akarima munda iwoyo zvebhaidhinya wanga usingarimi taibva tatonoti pane nyaya kana kuti uyu akanorima munda iwoyo wanga usingarimi nguva yese ranga riri sango taibva tatonoti pane nyaya saka kana imi muri kuti hapana akaparima hapana aiparima makore esaya mumwe nomwe ane pake imi mava kusvika chete kwangosvika kuti ndini sabhuku ndauya inini ndanditondi nyaya asi ndinoenzanisa apa masango marozhimairi aya masango haarimi masango angu hamusi kuona kuti munenge munenge muchida kuedza kuti kudini pada munda wao pambuyo wakati mama yao ndizo matawa ndizo eri muria imi sababu muria kabila sasa muri mari tio no sida kama kuna sababu dada ni ndani 12 years ana matongera abisi mchiro pawo bano gumira uyu mchitsungu ibisa paka bano gumira mari tio la ni homework no kuti mari amburia ari pakati ndo ndi pakati ndo kana muri sabu muri sora mambo sabu ka afanye kuwa na diwira wanorerekea sabu ka afanye kumwa drink bote wanorerekea Ivivi muri baba zvirema mapofu mbavha mahure zvese nezvenyu mapandiripo ndenyu varana baba varipo nevabereki varipo ndevenyu nerera ndedzenyu bati mukatadza kupa neusabuka unokupanukirai unoshata usabuka haudi kuti uitezve maitsi anourayisa ende ukaita sabuku wemaitsi village yako inoita yenhando village inoita yenhando mati munokakamira kukakamira utaura chokwadi pamberi pamwari unenge wakachena kukakamira utaura zvekupenga unenge uchitopenga sabhuku ziso ramambo ziso rahedhmeni iwowo utaura kuti wani fofacebook sabhuku wobva wataura kuti waigara uchingodetseka kuti marozha yandani sabhuku vane nhoroondo nekuti ndiye muridzi wenzvimbo sekana muchiona muchikudzwa masabhuku ndinozwa kunawo kuti apete akataura ndoda kutaura noraita kuti mamangara kuti tipamba mutoda kupambwa neavo makore esaya ndine parime unondominwa last year kuliminwa nenzi aewo kurera perani sabhuku mundu auri makore esaya apana kulima bachanga ndochoka kana pasina kumborima isi nyaya gombo rinozikanwa kuti iripooneka kuti igombo hazvibudi hazviiti sakaita kaihenda risakani ngepani azoti ngepani
Imimi baba yenyu achifa kana chikabe yenyu akafa kuti imimi muri chizvarwa chemuvileji imo munofanira kunge mine nhoraundi kuti machinga akamira so baba yenyu achifa kuti muzotore usapu imimi ndokubva manyatsotadza kuziva akuna zvakadaro kuti tingatadza kuziva kuti makura isusu kumiruko kunopinza kuti makura yange hani makura amambo andozikanwa hakuna stranger from nowhere anosvika achitanga kutopa remari zvekuti nyange mumambo wakafuma wasipo nhasi vana vamambo vanotoziva kuti igura redu hakuna munhu wepa next door anouya kutotanga kuda kutosvikopamba kamundo yachiti isusu takuda kukurima ende nharaunda ndobasa renharaunda community inotoziva kuti aiwaka mundo wedu vana john vana john vakakura vachirima kana vazoregedza vaizvozvi varegedza nekuti vabhuroka kana kuti varemba ndizvo zvekurima asi munda ndewavo imimi sabhuku mopinda pachigaro mogara bhuku nderenyere kuti chendinofira mobva matadza kuziva kuti vana ava ndovaridze munhu kana kuti vana ava ndovaridze munhu moti chete inda ngozoyenga pane mukutaura kusingayitika sabhuku pane mukutaura kusingayitika iyo ni South Africa wacho umbori yani ineni uchapinda chama ila timotodzirana na sabhuku pamusoro ipane zvandoda ngobvunza sabhuku sabhuku matima akaenza kuenzanisa mhuri idzi dziri mbiri mubvunzo wangu wekutanga ndewekuti makaenda nemhuri dzimbiri pamunda here takasvika makaona pari kugumira mhuri yekutanga mukaona pari kugumira mhuri yechipiri pobva pasara marozhi maviri ndozvamuri kutaura dai ndizvo here zviri kutaura ndongopa for example ukona zvakaite munhu wapane dzimba idzi ndopana matongera iri rozhi apa pana pano pane mugani wemukuramba uripo iri rozhi iri ndorangarisikirira imo miningaungu ineseruzarusima ndorimwe miningaungu pazasi ndopane dzimba dzeminyatodzikadzakara mugani uri pamuramba pana paseze pana chini marozhi akangobhirwa tinofamba takatoenda nezvinhu zvisina basa kubva pane muganho wenyu kusvika pane muganho ava pane marozhi maviri here asingaremi hapana marozhi asingaremi awa ndokwaundopasitoakambuisa foundation ndiyo simwe mudava uyu waimwe munin'ina unotonga tange pane mugani ikoko ndopanotora imwe munin'ina wangu kutosvika kune dzimba dzake uri kuguma neimwewo mushauri kutore paseji imi muri kutaurira mambo kuti kubva pamugano wenyu ndo panotangira mugano weava mugano katozvinonoda ava isu savangoita wayai orit atipambe kuchana marozhi maviri asingarimi ndeenyu here asi kurimwa ari kurimwa ari emi ndeenyu marozhi wayo ndoari kunziwo neava ndeavo ndavo ndo ari kurima uyo akakurima nemwana nemunin'ina wangu rarapera akapokunyima sabhuku vamusitaura chokwadi pamusoro sabhuku inini ndoda kuti titaure chokwadi murinyatsopazwa inini ndini munhu unofamba ndiri kukumbira kuti imimi neavo ava handidi kutanga ndasvike ndiri kukumbira kune avo pandakaona pane silabu nezvidhina ngepano ndopamatombira ndopanogume mupuranga iwo right musamhanya pane ovho nezvidhina handitika right pane waya iripo yakadai pane line iripo ndo panotangira munda wanyini right ko pari kunetsa chapo chapo ngepapi ko kubve pane silabu ndo pari kuti awo ngepawo alright nandichakusvikiba ngati ndombomira ipopo kuitira kuti ava vanopikiswa ava tizwe nhoroondo yavo pane chinangwa chavo ndinopika ndichataura chokwadi pamberi pedare ramambo zimunya zvese zvachataura zvichava zvechokwadi pamberi pamwari zvese zvandichataura zvichava zvechokwadi pamberi pamwari changamire pamusoro zita rekuberekwa dzinonzi Kingston Matongera pamusoro yevese vanoremekedza nyaya iyi yemunda iyi payakatangira ndepekuti kufunga kwangu ndakaona samoni roouya raakubva pamambo yeti musi wetakagumisira kubva pasabhuku
pane anonzi Sekuru Mapotaringa, ndiye muridzi wezvese unowa wakatifukidzira chidzungu wacho, matongera wacho, tese tiri azukuru. Saka peyakasiyirwa ndikuti Sabhuku wakati ndaakumirira mukoma Amosi kuti adini auye. Mukoma Amosi Mapotaringa ndio zisekuru rasara rinoziya miganho yese, because chidzungu wacho paari kugara wakapuwa futi ndi Mapotaringa. Isusu petiri kugara wakapuwa futi ndi Mapotaringa. Zvaari kutsanangura kuti inini mbuya angu akaroorwa akauya nemwana wawo achigara pachidzungu manyepo, ngekuti mbuya angu inini mbuya Nesta Mapotaringa ndio muridzi weminda. Chidzungu uyu wakazotouya kogara nambuya Nesta pamba pambuya Nesta semugariri, haana kuroora pa chidzungu. Chobvapo sekuru etiri kumirira akauya, handiti mugore ra 2000 babangu inini anova Gilbert Matongera asati ashaika akanditora akati, mwanangu, kufa kunouya, uya ndikupangidzire panogumira yadhi yedu. Ndakatorwa ndi baba ndikanopangidzirwa panogumira yadhi yedu kumba kwana sekuru kwavo paakapuwa ndi kwachindinofira paakapuwa ndi mbuya avo mai. Babako wakafira pachendinofira. Ndio pawaitogara uko kwavo kabva kwana sekuru kwamatongera takatota vakatouya vari vacheche. First born yomba mana baba ndiyo iyi ndakagara nayo. Saka zvabvapo ndakaenda kunoratidzwa muganho weminda. Vakandiudza kuti, mwanangu, minda yedu pari kubvunzwa ndiye ngepurisa ramamba pane marozhi 2 kubva pamakaona pane slab paya. Handiti pazasi pacho nechipazasi pane madziya mairi aripo. Ndio pakazi, mwanangu, muganho wedu unogumira papi? Iri rozhi iri rekupedzisira iri neguardian ngezvaana sekuru mbuya akatipa panapa. Akataura kuti pachagara mwana wangu wekupedzisira unova Rafero chidzungu. Baba munini ake uyu uri kutaura tendai ndi mbuya. Tobvapo baba obva afa gore ra 2008. Ndo petakati uyu uri kuzi munin'ina wangu wairima achigara, wakatanga kugarapo 2010. Mukabvunza nharaunda yeSabhuku idambudziko rekuti by then vanga vasati vaSabhuku ba panga paine vaiekita, papaine mukoma wavo wainzi Newman Mutukwa akazopa vanonzi Vabumhira bhuku, ndo vaiekita. Mukabvunza Vabumhira nevanhu vese vanogara munharaunda, munda iwoyo tairima kubva parodi pamakaona mupurisa paya kusvika kusanganisira nepaanogara munin'ina wacho uyu Stephen Chidzungu, kusvika koguma neyadhi yachitanda tichirima munda iwoyo wese. Baba wangu achibhadhara muchero wemunda iwoyo. Mugore ra 2009 kana kuti 10 handichakaziya hangu ba, ndo pakazoti uyu waroora. Baba munina ake ari kutaura baba ake George Chidzungu akasara ari baba ake. Ndo pakati, iwewe chibaba uende kogara kurozhi ripi rakasiwa ndiani? Ndi raizi rinogara Rafero, gozi Rafero wanga adini afa. Ndo pakauya Stephen obva awaka, tikagara zvakanaka. Paitaura pacho iye uri kutaura tendai Chidzungu, takagara naye pamba pedu isusu achichengetwa ndi babangu tichirima munda iwoyo naye iyeyo. Tobvapo 2000 andichazivi pakazoti sekuru George Chidzungu ndakafonerwa ini chikazi, mwanangu, munda wakudini wakutorwa ndi mai. Sekuru akuti chi by then mama angu anga asati ashaika. Sekuru akuti paya marozhi mairi aya ndakazi petinogumira paya akutora kuti ngechi ngedu. Ndikati aiwa sekuru, muzukuru wenyu achipo. Ndakavaendera sekuru kwete kuti ndakandina kutaura nawo. Ava vari kufunga kuti nyaya yemunda yakatanga because ndakazoti sekuru vanga vafa. Hazvisizvo. Stephen Chidzungu uyu munin'ina watendai ndakamutora inini ndikaenda naye mugadhi raGeorge Chidzungu akagara apa ndikagara ndika, sekuru ndauya, makuti munda ngewenyu sei makuzvitaura baba angu Bobweni muzukuru wenyu adini wafa, makadini kuzvitaura achipo? Sekuru akati, muzukuru, nyaya dzeminda idzi hautigoniba, ngatimirire zitete rinova Amosi muridzi wechinyi wemayadhi auye isusu atipe chi atipe mugari. Ndo saka muri kuzwa pari kuzi kuzotanga gore rero hapana kurimwa because vapakamirira sekuru ani Amosi kuti auye adini atipe mugari. Zvechokwadi sekuru Amosi vaya vakazouya physically kwete pafoni pa vakauya ava sekuru ndo mwana wavo dangwe ravo ina. Vakati, kana muine zvemunonga mada muzukuru munoona sekuru tavada. Sekuru vakandifonera muzaya sekuru wako adini wauya, ngatiende kumusha kuya togadzise nyaya ichi yeminda because baba anosenze kuSouth Africa anouya ngenguva ichi iri kure. Ndakafonera tendai wacho iye Chidzungu uyu munin'ina wacho ndikaenda naye pamba pake. Ndikafonera Sabhuku uyo akagarapo Mutukwa. Sabhuku kune nyaya iri kuno, uyai kuno tidini
tigadzirise nyaya. Sabhuku wakauya nepurisa rake akasvika, tikaita zvinoitwa. Sabhuku akati right, sekuru akati Sabhuku ndauya, ndoda kuti idzi imombe dziri mudanga mambudzi, asi dziri kutongana adzisuya marugumire chii. Ndoda kokuratidza iwewe Sabhuku kuti mangwana kana nyaya iyi ikazobuda uzoziya kuti muganhu unogumira pani papi. Takatora Sabhuku uyu. Saka mira ndipanda kubatsira. Isati ndarasika because ndinge chibata mashoko pano munenge muchitaura. Handiti wanhu waSabhuku vachitaura kuti ndakatongopa holder izvozvi. Handisi kuziya kuti chiri kuvati vasataura chokwadi chii. Saka handiti kuona. Handiti kuona. Apa papika pachidzi ndinopika kutaura chokwadi pamberi pendaramo. Saka Sabhuku ndiyati muri kumuona. Iwo ndoti uite picture ikuona because kana iwe uri kuona maonero uri kuona isusu tofunga sei sedare because Sabhuku vataura kuti ndakaona. Avana kumbotaura kuti Amos wati akamirwa, Amos akatouya. Vakauya sekuru Amos handiti. Ndobva ava ndichaida kungokubata kuti iwozvo wakutaura zvatosiyana nezveSabhuku. Saka already tinenge ndobva toda kuzoti Sabhuku wachazopindura hawo mabva wabvunza kuti zvisho wakauya here Amos Fisi. Hatiswere ndizvo. Ndobva ndati sekuru vauya takatora Sabhuku. Mupurisa waSabhuku sekuru ava vakauya vobva vauya nevana vavo 2. Ava sekuru ava nemwana wavo mudoko vakanditi muzukuru hambai tobva tasvika paari kuzi iye Stephen wacho wakatogara. Yadhi yedu yacho isusu iri kutosvika padhuze nemba yake paari kugara pacho. Asi musi waasvika sekuru akati apa ndo pane chi pane pegi renyu. Ndobva ndati sekuru uku kwaakagara uku akusina basa pa. Isusu tiri kuda maroshi 2 aya apa tiri kugadzirana pachi pakukama. Vakomana ava vakataurirwa ndisekuru vakanzi mazvinzwa ari vakomana iwewe tendai naStephen hamunditauriri ba because babako ari kutaura kuti bani uyu handiti wakaramba kuti anditobi kumadzisekuru kwamapotaringa. George kutaurwa wakazorora mai ake manje akuchinja senemu kubva kuti mapotaringa akuti chizungu. Rafero wakasvika pakufa achizi Rafero takawira mapotaringa handiti munhu. Bani uyu wakaramba akati ini handigari pakwani kumadzisekuru ndakuenda kwedu kwachizungu kubosha ndokunobva chizungu. Sekuru auya akatendai. Handiti munobva futi kwachigodo. Saka ndati tiri vazukuru tiri kutanga ramapotaringa tirirukana. Kana tichitaura nyaya ngatitaure tichiziva kuti tiri kubva kufuti kuenda ndizvozvo. Tichitaura takamira sei because nyaya yatakutozwa mwono mwari mucha kwake senge kwamatongera toiziva because dzogara dziri mudare muno. Saka ndandavana matongera ndivana matongera Sekuru wobva vati ndakabvunza inini katatu. Vakomana vo pachizungu nyaya yapera here. Machizwere munda wagana nasekuru wavo sekuru mapotaringa. Sekuru mama kuwanza asha zvadini zvapera varipo. Ndikabvunza futi katatu zvapera here zvapera vakati zvadini zvapera vakashikana maoko nasekuru wavo ndobva vaenda. Papera mwedzi ndakaona paya petutura muganhu paya pane ovhoni paya mupurisa wangu paiswa fence handiti. Ndobva ndaye fence yaiswa futi zvikasa yaiswa ndana sekuru chizungu. Inga sekuru vakauya ndakatamirira makore esaya vakayananisa nyaya handiti. Dambudziko riri kuitika mama munoziva kuti ndere munda wotiri kurwirawo. Vanga varipo apa Sabhuku vanga varipo vakatofamba vachitofamba. Sabhuku ndakavadeedza pambapera tikadzika ende nyaya 1 iri kunetsa pamunda uyu ndeyekuti vakomana munda uyu havasi kuda kurima pa vari kuda kutengesa. Mira ichitaura handiti mapiwa nguva yenyu kutaura sei ndiri kudaro mama handiti. Pakauya bhaya handiti rikatonzi bhaya iri rinoda kutengesa. Very fortunate enough bhaya iroro ndakaona contact yaro. Kana dare rikandibvumidza ndichakupai nhamba mofona muti michangamiri handiti mobvunza senyaya yekuti munda wapamatongera uya waida kuti akazotoregedza kutenga because anga atoziva ini akati aiwa munda hausi kutengeswa. Sekuru vakati ndichava nechidini ndichitarisa nyaya yemunda. Asi ibasa ramambo kuona kuti munhu isagara zvakanaka here. Ibasa rachiti kuti munhu isagara zvakanaka here munyika. Nekuti munhu wese ari pasi pamambo anoda kuona pekurima, anoda kuona pekugara nemburi yake. Saka dare re nyaya yedu tinoitora iyi taitora so tinofanira kuti tisvike paground tichiona pakamira sei. Pemurikuhwa pacho pakamira sei. Ngekuti azimai zviziva pasikare adobhozi kutwavo avakuti tichiparima Sabhuku vatozi idondo nguva yesei. Pangaita dondo pakaita sei asi Sabhuku vanoziva kuti inde panhengi. Hapana Sabhuku asikazivi makore ari muno azviiti. Hakuna zvakadaro.
atozikana kuti makura akasika imani mtadikura ndani kai andi makawanda makura muzimia muno atowandisa state asatozikana kuti igura ite kwaningi saka sabhuku munofanira muri kuita zviri clear zvakacheka panyaya dzenyu handiti kana maita mhuri dzakadai soka imi munofenda pakati amufanire kuda kurega biri rwani nyaya dzelendi dzebvu toda kuita zviri fair vana vari pamusha vese handiti saka munofanira zviri fair zviri state akomana munofanira dai zvaviti apa katopera ati mukarega divi rwani manje ndokuzotadza kutaura kuti muchifamba sei